Arregete de fame na robora. Bora, moguete. Mamãozinha, cara, dia pro anguandiro fama na esquibatira na pone papá, pouco de zifai. Saca Maria Zimbabwe, de no lero de chafa, mas ele saca na cara, já que tira com o idrana, tira com o fara pra mochete. Que uma fara era infecção, se indica fara mesmo, uma fara, indica sangue, andro zoona, continua maga sangue. Saca, tira com o docutin de batani zewaia, continua de batani na maita pamba. Nega de pina pão, pamba, e a ganzu, sachê. Maita pamba, vano roba gospel music, hey. She is a minister of Wedi, Kubrikiza na kuyimba. Saka ndo vandiri kuda kuti ndigadzirise mishina ndione kuti ndibatane navo. Saka zvakuitika rikandipinde paalbum yavo yakanzosatye. Ndakutora kambo kanonzi Jesu vari kupepeta. Vakubata vese, thank you very much for tuning in. Muri pachirongwa kuti pasina nyuchi na mafaro. Kuzunza begere nyuchi, kuzunza begere nyuchi. Ndakunze kambo kanonzi Jesu vari kupepeta. Ndisati ndazobatana namaita pambwa. Shio mudora, undi mumoto singa zimi. Vari kupepeta, Jesu vano. Shio mudora, undi mumoto singa zimi. Vari kupepeta, Jesu vano. Pepeta, shio undi mumachene vake. Makarurama, basinga fandi zvakaipa. Manomuramata, mumwe ane mushopari. Oh,
pepa chesulano pepsi ya munura undi moto singa zimi mare pepa chesulano pepsi ya munura undi moto singa zimi mare pepa chesulano pepa Pepeta, kubva paalbumu sachike maita pambwa rugare mushosho tapambwa mudzimai wamukoma dai koma nomara nomenda pambwa big dare nodza tovandire ndiri kukurukura nawo izvozvi zvitambo dzese tagadzirisa aukazonzwa pakuita ma hiccups hiccup restart your system nekuti kwanga kuno zvakabhadhara airtime inotopera kana yabiwa nhasi. Regatimboisa sugar pa pressure, regatimboisa sugar pa pressure, saka zviri kuitika muso Friday wega wega. Kukunzira vaimbi veZimbabwe pane penyu reZimbabwe kutandara zvedu nevanoda kutandarika navo. Saka muri Zimbabwe pana pakani zvazvakuita pana pa ndezvekuti I'm now crossing over to Cheetown, eh? Vane kubatana na mai tapambwa zita rekuberekwa vanonzi Rugare Mushosho vachibva vazowanikwa namakoma nomini tapambwa big dara nodza music producer saka ndovanga vakabata besi marinzwa besi racho kuti unobva wanzwa kuti aiwa ndi big dara ipapapa besa vakutibata ndokuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi munopuwa nemafaro jet promotions kukunzirai vaimbi veZimbabwe. Era one zago hanzi aikona kuvigidza butsu nekuti ukaroera bora kumadziro rinokudzokera kumeso. Aiwa Zimbabwe, I'm now crossing over to Chitungwiza now. Aka stay tuned, zivisa vamwe nezenepenyuro. Muri Zimbabwe mukati mezuva ranhasi musi wechishanu ndiri kusvika pamuri.
kubudikidza nemasaisai chirongwa chine chiche uchipasina nyuchi mafaro chete promotions tinokunzirai vaimbi veZimbabwe live and clear pamhepo muchinzwa hurukuro dzatinenge tikuita nadzo mukati mezuva ranhasi mwari wandiitirawo zvakanaka ndawana kuti ndibatane namai tapambwa zita vanoitwa rugare tapambwa madzimai vangu manomini tapambwa vanorova mhanzi dzechitendero mai tapambwa mungade here kuti mutiziviso kaupenyu kenyu kubvira pakubarwa zvikoro zvamakapinda mamakapindawo namo kuti muzosvika pamawe panapa saka goreva kuti kwamakatangira zvichifamba zvakadaro kuzosvika pamawe panapa ndinokuchingamidzai pachirongwa ndinonzi rugare tapambwa ndakaberekwa mhuri kwamushosho kuchivhu ndikazororwa kwatapambwa kwagara kare kumondoro ndakadzidza pamurezi Mrezi Primary School iri muchivhu kuLangsha ndikazodzidza pachivhu Primary School muchivhu zvekare ndikaita Form 1 and 2 paLibenbek High School muchivhu imomo ndakazobva ikoko ndikanoita Form 3 and 4 paDeure High School ndapedza O level yangu ndakaenda kwaMutare ndikanoita National Certificate in Music ndikazobva ikoko ndikaenda kuHarare ndikanoita Bachelor of Music degree in Ethnomusicology parizvino I am a gospel musician ndine maalbum 4 so far andakarekoda I'm also a music teacher regai tipinde paalbum soko remuchinjiko pandoda kutora kamba kanonzi nyarara maita pambwa vari kuuya nesoko rekuti nyararidza tine matambudziko akasiyana siyana rikaitinzwe kambo kuti kari kuuya nesoko rakaita sei muna mato uri kukurudzira kuti haikona kuzochema nezvepasi pano nekuti zvichazara ziva kuti kuna mwari iye wakatendeka anokuziva ane ndangariro dzakanaka pamusoro peupenyu hwako haakusiye uchinyadziswa kana kuparadzwa pfukuta musodzi utarise kuna Jehovha agere pachigaro chekutonga